Bada zvinhu zviya zvazochinja vapripedhu ngemamita ezesa kuti ufile tanga wajusa mabhebi aya iko zvino haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa gara waziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa well again eka mabhebi aya akubhila kuti ufile tanga watojusa havadiradi wotojusa nemayusa anokuchuna hanzi tanga wanibooster kwete nemonster asi nemayusa pedze izvozvo okuvheta pekuresta kwete pacheya asi rako zapa usina nwi wotoziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa gara waziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa boxing again tenga kapizza stage yekutesta anokuvheta apa pizza muchifista pedze izvozvo okupinza pakujusa tanga kujusa foni yacho okureta isipadama okupinza pakufila zvidhafu zvacho wonzi unoto manicure pedicure bvudzi racho uchitenga pasina nwi wotoziva haufile haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa gara waziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa well again eka mabhebi aya akubhila kuti ufile tanga watojusa havadiradi wotojusa nemayusa anokuchuna hanzi tanga wanibooster kwete nemonster asi nemayusa pedze izvozvo okuvheta pekuresta kwete pacheya asi rako zapa usina nwi wotoziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa gara waziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa boxing again tenga kapizza stage yekutesta anokuvheta apa pizza muchifista pedze izvozvo okupinza pakujusa tanga kujusa foni yacho okureta isipadama okupinza pakufila zvidhafu zvacho wonzi unoto manicure pedicure bvudzi racho uchitenga pasina nwi wotoziva haufile haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa gara waziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa gara waziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa gara waziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa gara waziva haulume pasina pizza usina dhafu anokubudza haufile usina jagwa usina zapa well again eka mabhebi aya akubhila kuti ufile tanga watojusa havadiradi wotojusa nemayusa anokuchuna hanzi tanga wanibooster kwete nemonster asi nemayusa pedze izvozvo okuvheta pekuresta kwete pacheya asi rako zapa usina nwi wotoziva haulume